muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yandiri kusangana nayo yandiri kuenda kubatira panapa iri kutaurwa nevanhu vepa Zambia. Pane uyo activist anoitwa Joseph Kalimbwe ari kubuda ari kuaccuse honorable minister mumwe wepa Zimbabwe kuti ari kutaura mashoko ekuti Joseph Kalimbwe, your statements are of child's tendency which should be condemned in all respect. Linda, you are in order. Peace is very important for you and me. Meaning Hakainde Hichilema, Zambian president, stands indeed is a security threat. Ndo mashoko akuzwa kuti akataurwa na minister, cause panda try kumbonoenda kuma social platforms a minister or honorable minister ndashaya mashoko ayo kuti akataurwa pake. Ndambotry kufunga pamwe mu comment section ya Kalimbwe, since ndikuona pakatotegwa ye Kalimbwe wacho naningirikini ndatry kuenda ipapo andina kunyatso kuzviona, andanyatso kuzvinzwisisa. Saka ndambofunga kuti chakagadzirirwa, ndikati alright, kasana chakagadzirirwa chacho futi angaswera achigadzirira njira kana izo izvi zvandinetsa. Kana ndazoona kuti pamwe ingona iri post yakamboya ikazodilitwa, I don't know muri yeZimbabwe, but nyaya iripo yandaona inini ndeyekuti vanhu vari kutanga musindo unonetsa kuzopedza mangwana. Nyaya yekutangana nemapresident iwo uchitongorowo minister zvako ndipo zvozvikutonedzwa kwachaurwa vanozozonzi vakati zodirwa mvura pepe. But anyway, kana chiri chokwadi minister uyo anenge adarekidza hatitarisire zvinhu zvakadai sokuti minister udenda kudendera nyika kao security threat unozive nezvesecurity ngoro minister zvakoyo. Minister uyo zvimanhingirikini izvo zvingonzi takuisa minister minister ndo munhu asangana nebasa rese ungoswa ngoma mangwana achiri ungonhongwa murodhi utoiswa minister iwo ari kungogadzwa angoiswa manhingirikini asina kudzidza iwo. Wow, ino ndo nyaya iri muri yeZimbabwe. Mene munoona sei? Tell me what you think in the comment section.